So maswera sei kwamuri mese. As you can see, tine mufaro futi, togara tichifara, good news each and every day. So guys, izvi taure zvoda baba. Denga ratirangarira zvekare guys. Hatizi kuti totaura tichiti chipo. Every day tiri kuati tine mufaro, tine mufaro. Taitwa zvekare brand ambassador netrending photographer. Muri kuremember guys. It's why guys. Ukakusi kugona kwedu. Imimi naMwari ndimi muri kudai kutibatsira kuti zviziite. Guys, takauya pano tatorwa mafotoshoot, taenda kufotoshoot kuya netrending photography. Pakaita vanhu vakawanda, maZimbabweans akawanda akaenda kunotorwa mapictures kutrending photography. Ndobva zvanzi munogona basa, zvikanzi mava mabrand ambassadors. Guys, we really appreciate your love and your support guys. Inini handisi kutodi guys, handisi kutodi guys. Munhu wese kutrending photography makaona mapictures atakatorwa, mapictures manyama. Munhu wese ikoko endai kupage kwavo futi sezvamakaita kuya endai kupage kwavo futi munoti follow, munovatenda macomments, endai munopopota macomments section kuti thank you so much for helping this couple, our couple. Kuti chiko handizivi your couple whatever. Endai munofollowa guys. Trending photography. Munovatenda vari padhuze vese. Make sure kuti kana uchida photoshoot moenda ikoko munotopiwa discount kana mukanoti tabva kuna taiti, tabva kupage kwataiti, munopiwa discount. Vabate munotorwa maphotoshot, ma-indoors, ma-outdoors, ma-music video, everything. Zvese vanoita guys. Guys, please endai munofollowa trending photography. Tava mabrand ambassador futi. Endai munovatenga guys. We really appreciate your love and support. I love you all. We love you. Okay, we love you. You are nani? Okay, we love you, Kwash. I love you.